Mutamira mutafuna kutondwa. Saka kare basi. Kadidesha munoda waya wandipisi. Kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Uyu wakatora mundo wangu, atora mundo wangu akafenza neusiku. Ino ndichibvunzira kuti chikonzero chakaita kuti atore mundo wangu aibva afenza neusiku chaiwe chei. Zvera tichangiri padumbu. Zvakuzouti chiri kunetsa kuti muzoti munda ngewenyu uyo achiti ngewani. Munda wacho wakamubvira zvakatangira pa. Alright. Isu motaigara nayo mission farm yekubarabara. Taimboti tiri manhando ndeti kuzoti munaona netiri 66 brother Peter aibva azoti ayo ngofanira kuti murime kana wandotsvata bedzi ngofanira kupiwa munda. Waisonga atipegera munda manje kuti munda wako uyu munda apa pasina kukwana maeka apo uwedzera papa. Apo takawedzera pacha ipakabva vaiti ngepangu iro gore rapera iri muna 2020. Imimi pakumakapiwa nemission. Takapiwa nemission. Ndiso vanhu vekupedzisira kupiwa ngemission isati yatorerwa kuti kuti hamusisine mushandiswe kwese. Ini handiziva kuti ndakatora munda wako. Inini taigara nababa Mnini ndiri kumba kwababa Mnini ndiri mwana wake ndasi ndiri mwana mukoma wake. Baba paakanga akutama kubva patati gere tese pazvipaucha akuenda kwakatambanuka akandipa munda kuti tsada nepamunda Isai makore munyadzi. akandipa ndikati ndakapewa wili yangu na baba Mnini ndiye akandipa kuti rimaka. Saka apautaura ni baba Mnini apakandipa hana mudhara kuti pane mumwe ndakapazva. Izwa inyaya paizvo. Imimi hamusitorini original owner weland. Ndochekutanga. Imimi makatopiwa. Which means kuti munhu akakupai aifanira kunge akakupai the correct boundaries. Ndopane nyaya kuti munhu akakupai handisi akakupai here the correct boundaries kuti pangu ndikutangira apa ndichipedza apa. Kana takangoti muzukuru ini ndazofa utora zvese ngezvako. Ndakanzi kubva apo kuguma uko ndikwangu taiziva kuti andipai. Imimi iye akanga apiwa futi nemission. Baba Mnini wake akanga apiwa futi nemission because uyu akapiwa nemission. Iyi baba Mnini akanga apiwa nani? Apa handiziva kuti angapiwa nemission iri asi zvononzwa asi mumission. Because mission mutesi murikuona zvinhu zvawedza kuburitsa. Chandisa kuedza kuburitsika ndechekuti mission kana iri kupa vanhu mission ine map. Mission ine map yekuti izvo tikaenda kumission kuvhunza kuti hapana mission inotokutaura kuti ari kutangira padhunduri kusvika pandinhingi kubva apo kusvika pandinhingi wozi kune maoffer letters. Mission haingopi munhu zvisina record. Mune masabhuku iri mumission. Masabhuku zvakafanana nesituation yamutwa ndio situation iri pabonda. Bonda kutori nemishari kunana story kunene daily kuyawo kwese kubira kumhiri kuenda kudai ese imission yese kunana mawadza kweso imission iya yese asi mission ndiyo yakapa chii ndiyo yakapa vanhu asi muarea muri mumission asi matone chii masabhuku atova mavillage akutokontrolwa nemasabhuku although iyende mune zvinhu zvamunofanira kuconsulta kumission zvinge zvida kuti vamupi mukatimo. Saka it's the same situation nekwamuri ikoko kuSt Barbara imission. Saka mission ine record yekuziva kuti vanhu vawakapa mastand ndinhingi ningi takamupa pakakura zvakati ningi takamupa zvakakura pakati ningi takamupa zvakakura zvakati. Imimi sare ndimi makapiwa. Ini ndakapiwa. Imimi makazogoya. Yes. Ndo ndinakapiwa. Ndo difference. Ndakapiwa ndi baba Mnini airima kati yeni
Yele ndiyo. Zita lenye mimi kumisheni hakuna. Kuna lapo. Rangu zita ririko pandakanga ndapiwa tauri story yacho ndakata sorry ndako pakapiwa baba Mnini panga kugara inini ndabva ndaenda kupiwa paside pacho ndobva nani na brother ndobva ndazi na brother Peter alpika mundamu iwe baba Mnini waita munda wakakura chisvika apa uende ku baba Mnini ndobva ati ndine munda wangu uri kumusakwa ndaigarawo ndakukomba nzeti uyu ndiregoshamuka pegi yangu kuendesa uku enda waenda kweko ugari kumunda kwangu urima munda kwangu ndio zvakaita kimenda no pani panisina brother Peter akauya achikupegerai akapegera baba vanga kupega mina akapegera baba Mnini wangu ini ndichibva ndazi ndakupegerwa pasaidi pake paibva pari pakukona ipapa ndanopegerwa ndobva ndazi apa pako iweyo baba Mnini pakakura chibvisa waya kwenye uendese uku kuti iye uikwana baba Mnini ndobva ati ndokumbirawo kuti uyu achitore munda wangu uri kumusha uku saka nyaya yacho pera because kana makazibvisai ufenzi muwe up it means kuti munda wakadiaspora handina kuti ndizivise fenzi mirai mati baba Mnini wakanzi toda kuakomodheta mwana uyu kubva pauri apa kuenda uku handizvo chibvisa fenzi yako kubva apa uise papi apa kuita kuti takomodhete chii mwana handizvo baba Mnini ndobva ati aiwa mwana musasamuise papi apa mwana ndaamunokumba munda kupi kumba handizvo saka which means kuti mimi pamakapiwa ndipamune kumba munda yekumba saka imi munda yamunoisana na baba Mnini wako ndeyekupi ndeyekumisheni reka ndeyekumba aumba uyu saka ndandiri kuti atiti pamuone uyu uyepa mubvunze kuti gore goreri uyu 1996 ndio midata kupedza kugorwa ndibrother Peter uyu anopiwa mudanda brother Peter bo wakazondorimawo kundorimawo achinogwerwa mudanda brother Peter nimurova ungasatafuta mukati nguva yacheye ati hamuna kusvika paduda mugano yekumba kuti mugano yekumba ndokune nyaya uyu wazoenda kopinda kwenyu wapinda hawo ndopane nyaya umusha muzasi memisha yeri kudai ndio munda wako mukaenda kotasana nhasi hapana unorimamo mune soro hamurimi ndio munda wake pane makondiwa anoganura munda wake anopangidza mukamira mutafana kutaundurwa zvinhu saka garai pasi munda wake nemakondiwa anoratidza ega paakaguma kwemunda wake uri muzasi wemusha kana adai kuenda izvozvi kumanhume ndio munda wake hamurimi nemunhu Pamakapenza usiku paruzi makapenza usiku ndipo. Sorry. Pane pamuzi makapenza usiku. Aiwa, nyaya kufenza usiku. Wandaka pabasa ndio wakati kune mwezi toda kufenza. Ngoti nini mebasa. Andi gai dimundu kuti rega kufenza. Upi ya kulo kundia kwa. Enini ndino mkoma. Mkoma, ibindi pa mama unafenza, baka mbotawa wewe na mkoma nda kufenza. Angasi ugara kuma resettlement. Hizo shimaona nasi. Taona na pana. Saka mtoto ulimesi. Akute utoza lisi mkoma. Saka baka ni mtoto na mkoma nda kufenza. Angasi mwanda mtaona lini. Aiwa, yakakazi kwa kaenda kujibini. Dine 5 years uso tapa fenza. nyaya tuda mune here munhu witness Ndina witness nana baba Mnini wacho first born yake ndosunda mutani ndoda mwana
wabu wemupi wakapa munda ulipo mtatu haana kuyenda ayo haana kuyenda ndakapita short news ndakatofonerwa na nemunyoyo ndiri kutauni kwara musiwe China ashitoendara nenya asi anamtaura kuti muri land district ndiye mukoma wakadeki masvikiro. Alright, it's okay. There, don't worry. Inspection. Then do that. One brother, Roma, this thing. Right. Then is some Sabu. Sabu, personal property. And she knows the personal property. Pangpa, you do need to consult, you know. So far, not to Mukazoko or Rombo. No, next to Erego Kumbiro, that's the Umbra on the Maipana. No, what is Chino Chaku, Nita Runichi. Nicho Chaku, where only Yahunoda. Saka, let's not make it a requirement. You wouldn't reach a down when it's room down to Gurima. Sabu, where does he come in? Sabu only comes in by location. Pakapi Wamunda, Sabu, do put over Sabu. Wangori queen Pakapi home. No Papa transfer your ownership. Payaka Itwa. No other Sabu. Because you do on this way, Ecomino area. I see this settlement to this way. Ecomino area. Ende kwa muri mimi kwa kava uyashitiza washa commission. Ende kana mission kutika is private property. And so my witness I took to that witness kuti pamba pashe ipo was ya under kumba kwa under communal lands. Kana kwa under communal lands it means pakachinja ownership Sabu must know. Because izo really this arikubhadhara mthetho. Wipamba ipapo ndia okubhadhara mthetho ndini ndakasira mkontrol ndakabisira mkontrol ndimbogara mukoro ivi murubhadhara mthetho wese mpiso ndiri kuerengwa sehousehold yamuzviti kunzi kune mahousehold mangani esabu ndiri kuerengwa ini. Ayo, ko permit vakapiwa ino. Takataurwa satatu zvazvaya panyaya permit asatatu. Kwakanzi vekanzuro vachazoya vachipega vega kuita mapermit acho. Mapermit hawazopega. Mapermit kungotora GPS yekuti mimi pamuri ndepei panotangira kusvika. Iwo pamotora GPS yobva yatongomaka macoordinates kuti apa ndopei wasanga pai. So vasatatu. Saka masa tosvika because nyaya yemapermits ndiyo ichapurisa kuti chokwadi chekuti boundary uyu mugano unotangira apa unoperera apa unoperera. Inini kushandiswa kuti aritaura kuti uzipasama kumunda kwake uri kuenda kuita paddock auya irima pamunda pangu ini ndakaona kuti munini wangu ane pekurima bawo ndikamupa kuti inini nanzi uri kutambura mborima zvako akarima kwe2 years pakange pari pagereko uyu uri kudada ngoti anga ari kanzura. Muningina wakambopiwa kurima ndimukoma. Ngazokorora. Ndati makambopiwa ere kurima ndimukoma. Hongu ndichangobva kuroora mukoma ava wakanipa pekurima 1974 kuzosvikira ndaitawo pangu ndokuzobva kwandakaita kumunda kwandakanga ndapiwa ndimukoma. Asi baba wakapa mukoma ava wakanga vachipo handina kupiwa kwekurima na baba ndakapiwa nemukoma. Zvinoratidza kuti ava wakanga vane simba rekundipa nokuti ndiwo wanga vari mwedzi. David Nyatsimbo. Imimi paakafa akambokutauraiwo here kuti ndapa uyu paakapiwa nani na ndibaba munini
Yes. Baba Munini paakapa uyu akambokusuma here kuti yakomana ndapa apa neapa ndapa uyu. Hawana kumbondisuma koma hawanisira kuti pavanoda vanotora kana pangu pandainga ndichiri magadheni wakatora miti yangu wakapema mudzimai wangu uri papa oinga mukadzi haakwanisi kuita witness yenyu mudare renyu hazviiti because kana nemiwe nhasi mamuziva kuti mukuya kudare handiti saka usiku wanhasi marara muri mutara ichi anga mamurinongera dare renhasi nemukadzi wenyu muri tu nhasi muchiti mukadzi yeyewe marara usiku wese murongera dare muri magumbezi makafukidzana nhasi uya kuita witness mudare muno hazviiti bamwandii. But anyway, isusu will get to the bottom of this case. Kuti zvinhu zvese zvakadi because chikunetsa kuti mutori hama kukoma nemuningira same father same mother munetsana namunda hazviti zvimwe zvacho zvinoda kuti family level mukwanise kuzvigadzirisa zvingatidare ba kuvura kutongoti mburi ngatigadzisane wakomana iwewe shamwa taura chokwadi iwewe taura chokwadi munda tinoziva tise because hamuna zvamunitaurira because wana mukoma mese muri 5 wakomana wese wana baba wamira kuti zvimuri wana baba mirai garai pasi mudare musaine hasha dzikamai bambo tokupai nguva bambo tokupai nguva tiri kuti isusu handiti mukona nyaya yacho panotona kuti uyu kana muri mabrothers masunga mese muri 5 muripo mese handiti muri mutati mabrothers muri 5 mese hamusuziva here kuti uyu ari kunyepa ndiani pakati penyu because mese makakura ka pasame imba ipo pasame musha iwo mukaloketwa same misha same minda the same people. So you are telling me kuti mese muri 5 brothers hamusuziva tatora chokwadi pakati pavo ari kuti ari kunyepa ndiani hamuri kuziva ba saka ndotanuika zvimwe zvacho wakomana hazvidi dare bai hazvidi because maakutotipa picture yekuti zvatatichiona kuuya kune munhu wakufa kuyoko takutoona kuti ndosaka maizowirana sei kufamba imi mutadza kuwirana pamunda maizofamba mese sei mutadza kuwirana pamunda zvavo zvatorakidza kuti aiwa you are a disjointed family hamuwirirani ba muri kuhandirana of which is wrong. Ichi chinoda kuti vanhu endai mugare pasi saka zvandava kuita manje wakomana toda kuti mudzinge ikoko munoita inspection iloko maita inspection iloko mabrothers acho mese muri 5 ndimi nemuchilidha chii muri 5 munopaziva kuti baba waigara neapa uyu munda ngewanhingi uyu munda ngewanhingi uyu munda ngewanhingi uyu munda ngewanhingi uyu munhu matopedza chii isu tototiparizava uye zvimwe zvacho ka chiri kukunzai kunoko inyaya yekuti hamusi kukwanisa kugara pasi mega semhuri akamukona because ichi chinhu chasisingadini chaida mhuri kungogara kotowirana kuti anoaiwa muningina zvakaita vandizosadaka iyo zvindatozva ndikaona kutoni nemwe futi yekuti wakatora gadhini rano handiti itori imwe futi yekuti makatora gadhini handikona but is it necessary kuti muye kuno mutora nenyaya dzekuti ndakatorwa gadhini rano mukoma nemuningina aiexpect kuti munge muchipana asina muchididi muchipa uyu asina wokumbira anechi anacho noti kuginyavhura nyaya iyi yakambotongwa muna 2020 ndibaba avari apa ndo vakatonga nyaya iyi zvokutoti indakababa 1968 takakura tichindozva kuti munda ndiwanhingi vese vakomana vari apa vanoziva kuti munda ndiwanhingi handiti but nyaya iyi yatonga muna 2020
baba vakaenzanisa nyaya yacho ava vakati dai zvamunoda waya kuhandibvisika plus zvavanoita ndezvekuti vakaisa poa patinenge raora vanouya vachichera firing vachienda izvozvi vakatema misamvu iri kuzasi kwepavakagumira and we know next step yavo ndekudzika ikoko pane pakagurwa waya pataienda kwamasvikeni pane pakagurwa waya yawa and munoziva zvinhu zvinorwadza saka baba vakatonga nyaya vakakurirwa asi ndo sabhuku ndo mukoma wevanhu vese ndo baba vedu inini ndini David M ava ndi David P ishe ndimedzani nyaya yakambosvika pamuviri haisati ndinodziva kuti yamhanya asi yanga isina kutidaidzwa kutaura kuti tine nyaya yemunda yatisiri kuwirirana wakadaro pamufasho wakaona kuti kune saidi vanokutamba mazvita chidzoka ikupi musi weinspection ishe sabhuku nemhuri then wakomana usati waenda muhama padeti umuudzika rero nyaya idza tinopedza ndaisungirwa ipapo kuti muzondipowazaniko mukana kuti atituka musa wakatipira ndidaidze wandataura kuti uri pamutare kuti azonga aripo ende mukaona pano zvitotangira baba ndepekuti munhu ane nyaya washaya kwaona munzvenga pane charutiza because kana uriwo ndowakapa uchiziva kuti zoti kune nyaya iri kudare kwamambo inoti zero kuti ndiani akapa haupo pane zvazvinotitaurei saka anyway it's okay ipai auma ipai chiva yamapadheta kuti muzikari right ande kuzonari zvasiyana